kukwira mukadzi wemuwatch tower iyo nyaya yekuti vakadzi vakaita nhumbo vanotanga kuda kusunga zvinhu inotivhura meso mune zvimwe munoziva vabereki kubva mukadzi wangu paakangoita nhumbo yekutanga muba medu makatanga kusasipaka ndaiti pese pandaida kumbofila chikapa munhu aibva atanga kundiudza zvatsuro nagudu zvekuti magariro takanga taakuita takanga taakunge varume vanogara vese nyaya idzi ndaimbodzitaura kune mufesi wangu wekugraft wa achimboedza kundipamazano asi hapana chaibuda ndakanga ndava ne2 months ndiri pamutsanyo zvekuti ndakange ndatofunga zvekunosimudza mahore pamashopis edu epamereki muorenpark d sezvo nhumbu yakanga iri yekutanga mukadzi ndakamupa marebers yekuti amboenda kuna mai vake kubuhera achimbonodzidziswa zvekuita kusvikira abereka ndakafara zvikuru achibvuma idiya ndakanga ndamuudza ndokumuperekedza kumbare kumabhazi yakanga iri sunde masikati pavakakwira vachienda zvekuti ndichiona bhazi richisimuka ndakabva ndaiti zvangu zvaiita kusvikira pavanodzoka ndinenge ndapfidza nharo beche ndakakwira kombi yekumarayani ndikaburuka pamashopsa epamereke ndikatenga 3 cots dzecasle dzekumisa mboro ndakananga padn ndikaona pasina kana munhu zvake panzi ndakanga ndambonzwa kuti lanlod vakanga vaenda kuchechi satude nezuro wacho koti vamwe wemaroja ameno kuti vakanga vafamba sei 1 room yangu yakanga iri kusere zvekuti kupinza hure kwaitoda time time ndakasvikonesa 2 makotsi mudeep freeze rimwe racho bva ndavhura ndokutanga kunwa apa kuti zvinhu zvindiitrebl ndakaisa diski repono kuti ndinyatsopinda mugiar nekuti wakaona masvirirwo anoitwa vakadzi vemumapono nemazimboro anenge achibuda wega unoti ya dai ndaidaro ndaipedzera vakadzi ndakati nda mukoti rechituu ndakatanga kunzwa kuda kusveyra zvekuti mboro ndaanga nda kuita yekudzvanya neroko kutiisabude mutrik bhotom radakanga ndakapfeka ndakatyora padheni sezvamunongoziva varume laga rinoti wakamwira mwira, mwira unotomboda kuita wete saka ndakangoti sezvo ndisina kuona munhu regai ndibude ndisina sheti apa mboro yanga yasimudza bhotomu zvekuti ndaitoona choya changu mukuvarayirwa kudaro dhumadhuma nemukadzi anogara kufrant quembe mukadzi uyu akanga aine atinoti mazemhata zvekuti paaifamba mazita kwaanenge achitambatamba akanga ari mukadzi wemuroja aiita zvewatchtower wa, aipenga nechechi zvekuti mazuva andaipfuura ndichienda kubasa mukadzi yeyari pajuti ndaiona kuti kumudhura kwacho kwanga kuri kwekushaya hmboro nekupfuura kwandakaita ndichipinda mugedhi pandaibva kupusha madhamu inofanira kunge yanga iri ega nekuti pese pandaipfuura ndaiona vakagara pavheranda apa, apa ziso rataingokandirana kubva pandakatanga kuroja ipapo raitaura zvakawanda asi munongoziva anotanga mumwe hapana ndakaona kuti ndidzokere kumashure nepandakanga ndaiva hazvaigona ukuwo dho retoileti ndakanga ndatarisani naro uyezve kumwe wo ma iyi yakanga iri pasink ichiwatchatu madishi tawoyo yakanga itomhanyisa maziso apo pahasha patrick botom pakanyararwa kwekanguva zvekuti aitanga mumwe neiyaitambika ndoopaishaya ivo vakanga vaiyeva zimboro rangu ini nichitarisa kubva kumeso kwavo ndichidzika kusvika kune mazimata embiri aya ndakazonzwa nekazvikanyoronyoro kuti maswwera sei apazisweravo harina kubva pabhotomu rangu ndakadaira ndichibva ndapinda mutoileti zvekuti ndakaotura befu mukati because it was avery seductive and intense moment ivo kunditarisa kwavakaita vaitowedzera mukumira uye nemuvhuriro wakaitwa maziso pfungwa dzavo dzakange dzichimhanyira kuda kuona zviri mukati ndakabuda mutoeleti ndokunanga mba mangu ndisina kucheuka kwavari asi pfungwa dzangu dzanga dzichivhiringika especially pamhata dzavakange ndaona muzambia rakanga raka rakamonerwa apa ndakaotarisana nepono yaiplaya patv mboro yangu yakanyatso oka zvekuti so dzakange dzarwadza endacod not help hmm. ndakaita pfungwa dzekuti chero zvazvaita so ndofa ndaedza because penetration yacho yanga yakutoda beche ipapo ndakabuda panze zvakare so ndokunotarisa maivaye zvakare so apa ivo vakatoona kuti fesi yangusvayakanga so yaita ndaingeta kunge munhu ari possesed ndakasheedza kuti ndiri ukumbirawo kumbowaona inditimasurpurise havana kuramba vachinyarira vakaswedera pedyo ini ndokuva dhirecta mumba ndichiti zvinhu zvacho zvaida tiri muba zvishomashoma vakapinda ini ndokuvhara dhou mumashure mava yakada kuitakakuvhunduka payakanzwa ndavhara dhou yezvo yakasvika ichisangana nepono yendaipulaya patv ndakaona munhu oita kunge apera simba achiona izvi asi cheuka ini ndakange ndasvuura kudhara pa mboro yakanga yaita bhanana kumira kuti twi sokuda kunge kunyara yakada kupfuura nepandiri ichita kunge irikuda kunovhura dhoe asi yakasvika kunowira mumaoko angu ndakanzwa munhu ofumera pamusoro kuratidza kuti she felt the erotic moment zvekuti so, anga atotesa ndisingade kutambisa nguva ndakasunungura zambia yariyawanike a ah, munhu anga asina bruk ndakadzvanyadzvanya mhata dzese ndichikisa muhoro ndakanzwa maiyoita tuma morning sound tokunakirwa nezvandaivaita zvekuti ichisubmitted kwandiri takadonera pamubhedha ndakabvisa ti-shet yavakanga vakapfeka zvekuti body hit ndakanga ndakuinzwa miri dzedu dzanamana ndakaita yekuti pfezvinyoronyoro ndichinzwa mukadzi achimerera with every inch yandainyudza kana iri have yekushaya mboraaita ya kuti vakwindi mari ndaida kuipedzera ndakaona vachisekerera vachitsinzinira vachiteerera mugwara waifukunura mukati mavo apa beche racho rakanga riri titi zvekuti dai ndakaita hwetsuro ndaikasika kutunda ndakatozotanga kurva mastyle emupono aya anotiside position bench style rodio style frog style nekuvharisa nemyfavorite inonzi dogi style mukusira kwese kwandakaida mukadzi uyu ndaiona jingera akanga anaro akanga asati ambo zviitwa nemurume wake tichirara pamubhedhi taa kudikitira ndakaanzwa chidya chaiswa pamusoro pemakumba ngobva atimaita basa ded iko zvino sekutaura so ndichirikokuarrenpark d nd 4 makore 4 andagara upto date handichina nhamoebeche chokwadi mukadzi wemunhu anonaka